Muri yeZimbabwe gore rino akudyiwe rinopisa. Ndadzoka zvekare ndine nyaya yaSengezo Tshabangu iyo iri kunzi Sengezo Tshabangu afunga kuita zvake zvaimbotaura zvekuda kumboita congress yake kuti akwanise kuappointa vanhu vaaida kuappointa pacongress inova iyo congress yanga yakitarisirwa kunzi zvichida muna December ndo maitarisirwa kuti akwanise kuita congress iyi achikwanisa kunge achizodzinga vana advocate Nelson Chamisa nekuti pakambofamba rumors richinzi akanotaura achida kunosangana neSADC kuti ataure navo ameno zvaida kuvaudza hanzi machanges atakaita mubato redu. So I'm sure ndopai paizonzi akaitwa 10 down neSADC achinzi aiwa atiti pasina reason anangoitwa 10 down kuti vakwanise kusangana naye vachitaura naye. Asiwo dzanga dzingoriwo nyaya dzaitenderera nekuti dzinova nyaya dzekuti dzasinyasona kuconfirmwa nekuti SADC yacho haina kubuda ichiti tamudzinga basa mukomana tamuita 10 down offer yake yaauya yekuti tisangane naye, tamuita 10 down his proposal. Hapana zvakanyatsobuda zvizere. So panapa nyaya iri kuitika panapa muri Zimbabwe ndeyekuti pari kunzi pane list rabudikira zvekare rinova iro nyaya iri kutenderera yekunzi Tshabangu aappointa Welshman Ncube as the new interim CCC president. Ndo matauriro azviri kuitwa panapa muri Zimbabwe pari kunzi aisa leadership yake. So panapa pa leadership iyi pari kunzi zvekare muroya muna anoitwa Mbuso Siso national treasure, Albert Mhlanga anenge ari deputy national chairperson na Sikhululekile Moyo anova akabata women assembly. Ndo mamirira zvakaita mamirire leadership yake iri kunzi ari kunzi aappointa ari kunzi aisa mu-triple C nekuti iye padhiri rake aichema zvakanyanya nenyaya yemastructures. So ndo mastructures acho atotanga kutoiswa atotanga kutogadziriswa nemukomana Sengezo Tshabangu. Kusaziva muri Zimbabwe kuti ichokwadi here nekuti isusu muri Zimbabwe tinenge tanzwa nyaya iyi iri ruma munozviziva. Kana nyaya iri ruma tinogara tataura kuti panapa is rumors. Kana yazoconfirmwa tokudzoka zvakataura kuti right iye pachake mbuni aconfirma kuti ndizvo zvaaita. But panapa ndo nyaya yematenderero ari kuita ende nyaya iyi taiwanawo zvekare kunongosingobudikira nyaya dzake iye Sengezo Tshabangu wacho kwadzinotangira kutaurwa kwacho ndokwatatangira kudzwana ikoko. So tamirira kuti iye aconfirme kuti ndizvo here zvaaita nekuti panapa kana pari kunzi aappointa Welshman Ncube as the interim president Citizen Coalition for Change. Zvakureva kuti advocate Nelson Chamisa vanenge vasingachadiwe pavo panenge patopera ikoko. Ndo muri yeZimbabwe zviri kuitika. Ndo nyaya ndakakubatirai nhasi pachannel yenyu yenyaya vision. So kana uchanga utanga kusvika panapa first time yako usakanganwe kusubscribe atibhadharise mahara, ukomenda, ulike, ushare. Toramba tichidzoka tichikupai maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.